Dambudziko renyu mashaikirwa nemurume wenyu rarenyu mai? Dambudziko nderokuti kwakazotorwa dheri chinzi murume ari single, saka kubasa uku vakati tiende dheri, saka takabva taenda kuhigh court, master of high court, vakati vari kuda tsamba yemarriage, saka vakati tiwe kunotorwa tsamba yemarriage. Vakati mwawe saka mauya kuri kudare sei? Vakati tiwe kuti hatina mucharo. Kuno kune customary law yes, tiri kuti death certificate rakatorwa nani? Rakatorwa natete. Natete vari kupa? Tete vari kumba kwavo. Vamauya navo kudare ndiva nani? Ndibaba. Vatezvara? Vanosungwa. Imhosva? Inini ndau yavo pamusoro kuvedare nevatete. Inini ndau yavo munhu ndakaroorwa naGreenden Mumayo gore ra2006 tichibva tagara tikakura mwana 1 ndobva murume wangu atsvaga basa kuSouth Africa, achibva aenda kuSouth Africa achibva arisitumira mari yekuteera, chibva ndateera kuSouth Africa chibva ndatanga kugara naye, ndobva ndagara naye kusvika gore rino. Anga awana basa rekudhiraivha matraki, awana basa rekudhiraivha matraki, saka tata kugara nemunhu kuSouth Africa tese chitu. Saka paanga kuita cross border achibva aita accident gore rino muna February 28 February, tichibva taafira ipapo. Saka paakafira ipapo takabva tafonera tibva tauya kuno. Patakauya kuno tichibvawo tasvika taona pamba pakazara vanhu, taona pamba pakazara vanhu tichibva taenda kunotora kuswa 28 February gore rino iri, tichibva taenda kunotora chitunha kuna vakashekera paFederal School kuchiva. Dambudziko renyu mashaikirwa nemurume wenyu rarenyu mai? Dambudziko nderokuti kwakazotorwa dheri chinzi murume ari single, saka kubasa uku vakati tiende dheri, saka takabva taenda kuhigh court, master of high court, vakati vari kuda tsamba yemarriage, saka vakati tiwe kunotorwa tsamba yemarriage. Vakati mwawe saka mauya kuri kudare sei? Vakati tiwe kuti hatina mucharo. Kuno kune customary law yes, tiri kuti death certificate rakatorwa nani? Rakatorwa natete. Natete vari kupa? Tete vari kumba kwavo. Vamauya navo kudare ndiva nani? Ndibaba. Vatezvara? Vanosungwa. Imhosva iyoyo kana vasingazvizivi. Aituka mupurisa wedu paakauya kuzosunga vanhu apa ndiani? Paaituka mupurisa wangu, we complained against that. Ari kupiticha munosungwa, mainotora death certificate vanhu ava ndiwakavasevhaka aikutuka ndoku maitukire mupurisa wedu baba. Hana kumutorwa. Ndaingobvunza chete kuti is this the same case iri kuHigh Court? Is there a referral letter from High Court notifying? What is High Court to this court yamama? What is High Court? High Court is another court. When you are invited to come to this court, terai baba inzwai ka baba. Toda kumauya kuno mukauya kuno musatira kumba kwenyu. Anditi muri munhu mukuru, atiri kutaura nevanhu vakuru tichiita kunge takoshiwa kuti muri vanhu vakuru. Anditi we want to respect you. Tiri kuti isusu munozviziva here kuti munhu autore death certificate uchiti munhu anga asingu, imi muchiziva kuti mune mukadzi wachona. Handimuzivi. Wamusingazive ndiani? Imamu wazive? Anoziva mukadzi wake ndiani? Anoziva mukadzi ndiani? Handimuzivi.
ini changubuda ndida munyai wacho ndaituma kwavari kodimani mukadzi wako ndoti tangenya inzwai ndida munyai wacho inzwai kababa inzwai baba musataure nesu muchifungidzira kuti mauya ka kunomuteera zvemutauro muno musauye kuno muchifunga kuti mauya mukadzi wenyu here saka munoda kuti sei muchitaura matauriro iwayo imuri chii ndimakatora death certificate ranzvadzi ngati ndiani pataurwa nyaya kuti vatete vakatora death certificate ndevapi handitombozivi kuti akatora death wacho ndiani inini zvekutondishamisa kuti baba vanosungiswa chinzi vane death kana kuti vasaine certificate yekuti marriage handiti baba ava zvekuti mukoma wanga vakaroora havazvizivi mai ava pamusha wedu kuvanhu vese vekwanumai hachivazivi nyaya hamusi mune nyaya iri kwamaster of high court ndimi ndio but vakadhairekitwa nzi endai kwamama ndianaa kuti imwevo pamwe vanhu vakadhairekira mamwe achitaura musi wekoti kuhigh court hakuna kumbonzi endai kudare pakanzi tiri kuda proof of marriage saka aya maideas anoya wavo kuti endai munogara kumba munoti avasaine kuti wanga uri mukadzi waBrenden mubata ndo baba pava kuti zvinondiremera nekuti hausati wambosvika muno musha angari mukadzi wavo hatitozvizivi vari baba murume wenyu akafa muchigara naye here mwana wangu akashaika ari kunzi asaine ndiani mukadzi wacho ndeupi anga ari mukadzi wani handizvizivi aiwa iye ari kuti anga ari mukadzi wani mwana wangu mamusingazvizivi mamuri mukadzi wemwana wacho takaroorana 2006 ndova maita chibva tabereka firstborn 2007 chibva taenda kusouth africa chibva tanogara rumwe amba firstborn chibva azviziva saka akaita akaitaiswa saka wazvani vakauya musenao abatiri vane mwana havana mwana here vana varipo saka muri kumurambirei vana varipo asi takavaziva musi wenhau ndimi here mamuri murume wacho vanhu vari kuti pamakavaziva pacho mune kukadzi kaindi kwekuti chii titobatsirai kwekuti panoberekwa mwana unopinda ufuniko kunokwani chii aifanira kufona wacho ndiani anga ari mumukadzi iri asira vatinonzwa vacho vari kuuya varipo kune vari kuuya ndavauye murambirei vakadzi vemunhu imi tete makashata amupe deti muri kuti takanzi tiwe naro kubasa saka kubasa kuri South Africa. Okwaishanda. Alright. Mazikwe. Mazikwe zvaruda. Kune kwaishanda South Africa. Ndo kwari kudiwa. Ima angu nikuenda kwa. Mitemo dzimwe nyika vanowanza kukoshesa madzimai. Imimi hama chaizvo kuti ungarubhenefiti zvemunhu yazvonetsa. Kana muchiramba munogona kuramba zorova but hamuna chamunogena pazviri. Kana kuti zvinobuda zvibude zvibatsire vanhu. Anoda kusvika. First born in 19 second maya uya kuyofuta inindira baby born in 4 sisi vangu vakashaya ndaitwa musara pavana chokwadi isusu mwana wedu akashaya netsaona tichinotora bhoti ndimya kuenda neiyo mbuti vayo tichinotora bhoti takatoenda nemudzimai tichinosvika natete vacho ndiwakabudisa mutumbi ndo vakatora bheri yaota
ndovakatwa chi ndo hama yepedyo ndo hama yepedyo kumufi aneseni minofanana inofanana tabudisa chitunga tatsuka taviga ndokubva tati sisi chisarari natete hanzvadzi ava munyaradzi murora akati kwete ana ndisuda chi munhu kayo karibai kumba kwemufi ndekupi kukadoma kwaigarava akasvikira murora vanga vasingatogariko patepa akasvika parufu zvese mungatonodini parufu tichichema mwana tikatochengeta tikati aramba kuchemwa murora bvatadzoka takuzonzwa kuti pakudiwe chii pakudiwa nyaya dzemari kambani kati kuno kune vana 2 uyezve murume anga akanyoresa kuti divorce inini murume akandionetsa akandifonera muna November akati mama andichada pane mwana andichada nezvemudzimai wandakatichigara naye mudzimai uyu kose mutita muziva ini iye mudzimai ava vamuzivi shuwa nokuti akasvikira kwanisaka vaudze mazuva dzanoziva vanhu aiwa ndiraikuti saka musitosisawa so isusu mudzimai anga akanzi kubasa murume anga akanyora kuti divorce anga akanyoresa vana vairi wechitatu uyu ane nhau vari kunzi mwana murume akati mwana hasi wangu mama ndaenda kudna mwana hasi wangu saka isu kukambani akanzi no mukadzi anga akanyoresa azviiti kuti tipe mukadzi mari nekuti anga akanyoresa divorce saka imini chiendai munotaura nemhuri mbiri mubude nechinhwani chekuti munhu atore mari ndokubva munhu anofana tora mari ndiyani isusu kumaster court sakanga tati tete vane zita padeka nemurori iyeye ndokubva kwanzi kune vamwe vana zvikanzi vana ivavo vasati vabuda hamugoni kusheya chii itei kuti vana ivavo vabude asi imi mukataurirana nenyaya yekuti muroora uyu aripo mukataurirana mukawirirana mochienda monodii mongopiwa tsamba kuti kungodiwa itsamba yekuti vanotore mari zvino muroora ari kuti kwete hasida kuenda namatete isi kuti anofamba panofamba natete vake kana kuko kuti kada kutora mari iye natete vake kana kuti nemwana musikana uyu mukuru waiyeyo vari kuti ane 19 years ende takabva tanzi tiendesai kumadna hatingotauri nemuromo endesai vana vacho kumadna muchovandisa dna vachishandisa ropa rami vachishandisa ropa ravatitete kukana vakatohuri wavo ivavo tendechiona vakupanatete inaitwa munhu acho akarara nemunhu iyi noti kunotora munhu kokana ivavakauri wavo saka tobva tataura kuti ko vana ava kava kunzi vatatu avo vanongotorwa dna vakabuda vachitorwa dna inani pachavo vekakona ndeveropa rimwe chete muri matsotsi pamusoro muroora mumusha mune murume here pamutemo wechivanhu muroora kupinda mumusha ngaasina ndi asi panhamo hatina kuzvitsvaga zvese izvi takati kana pakadaro pasina muchato kukamba nekuwa muchato tifambai nechitupa chatete muri pamwe chete munokwana kuisa chii mari vari kusaudza asi muroora zvekufamba natete ndo pari kukakavadzana kuti mari ibude uko vari kuda same surname maiguru havana chi havana surname iyoyo saka isusu chatiri kungoda ini nangu nemunhu wangu maiguru kuti mari ibude fambai nasi simaienzi mari yodi yobuda isirove yoenda kuyochengeta vana maichengete vana matataita pangava makamba wavunza here kuti vanomuziva here makambobvunza here ava kuti vanoziva here nezvemuroora nomuna havana kana mbotorone zvake kuti kune muroora
mwana wenyimbo rirombe mukadzonyimba kuti mukadzonyimba kuti vakarura mupfumavu kwakarura saka asingodzi munin'inawo wamaiguru muramu but haangakwanisi kuudzai but muri kunzwa here kuti ivo vari kuti munoona vanomuziva kubvira panhamo vakanotora bhodhi vese vakanochema vese kuti mukadomoasiri murume wake akazoona nogara pittsburg imba yani nemurume iye but murume wenyu vangasina kukuradzai kuhama mambo vanhu pamari vakaipa mani but kuuya kumwakwemo mukadzi wakumana aipindwa nani asana kupindwa nani ndikatosengesewa zvechivanhu chichida kumakuru bamuni bhurutu mazo saka nyaya problem irikondiyo saka munhu ari kusouth africa tingakomunicate naye sei kuti abatane nevava tikumbire ava vabatane kuti mari isarova taurai mai tanga tatotaura navo votiudza zvikonzero zvari kurambirawo pamwe muri kuvambunyiridza pamwe munhu wavari kudhira naye pamwe atori serious sekuru vangu vamboda kutaura simodza sekuru vakuru vedu ini ndiri baba mukadzi wavanoramba munotoda pfuma ini munotofanira kupuwa pfuma ini ndizvo baba vamukadzi asi ndinokashamara ndohwakuti havamuzivi vafa mukwasha ivo vakanditumira mari ivo vakati ivo ingati vakatanga vati musavuya baba tinoda kuita mbura mberi tikambogara vakazozoti chiuyai tokutumirai mari vakanditumira ndianaitaura izvi ivava saka vanditumira mari vavakupindira vakatuka mapurisa wedu chaiye vana raitoni chiwa mdara tokumutuudzi pano kana uya kudaro ndiyo saka munotedzera chimwe padano zvekuti nezera ramuri chizoti baba maita zvakati bhatorai mbudzi mudai hazvina kunaka ini ndi munotori munhu mukuru anofanira kuita muchii zvekusiyana kwemarudzi zvamuri kutaura nemabasa muri kutodzwa zvatiri kutaura ende muri kuziva nyika yamuri inwe ine mutemo wemunhu yatoda kuti mutedze tikuti isusu kana munhu akaroora mudzimai wake ndika akave nemhuri yake kana anga asinga kupai mari ingasina aichengeta mhuri yake nditi mazvona zvinhu zvaaishanda aishandira mhuri yani futi mhuri yake kana murume akafa pakasara mukadzi ndiye ari kusara achisumudzira pasiwa nemurume achiendera mberi nemhuri ndizvozvo andimaona munyika mazuva ano hadzichaite zvekudaro zvaio kuti munoungana moti kuna bamnini vari kwakati vaya saka ndo vanofanira kuzotora chikari kuna nini even kugova mbatya chaiko mazuva ano ndiri kunzi munofanira kuenda kwamaster nditika kugova zvinhu chaiko kuti ngoti motongoungana pamba mototora chakati vanotyira kuti munogona kukurira simba munhu asiwo anenge ari mukadzi mutoro musi mese motodamburana zvi enda izvozvo takazvidira chinhu wani zvinodzikisa kurava kwevanhu vanhu vanoda pfuma vasingadi kushanda vane usimbe vanoda kutaimira zvinhu zvevafi
munhu ari kushandira mhuri yani yake. Kana musiri kushanda muchipemha kuti pana hama yangu ine zvinhu akafa ndichawana zvinhu akuna zvinhu zvakadini zvinhu zvaakupiwa vana mhuri yake ndo yaari kushandira. Tanzwisana here? Saka chikumbiro chedu takati amai havatauri kuti tiri kuvaita kuti iwo natete vasakwanise kutidzana zvinoita kuti mari ibude chingava chikunogona kune dambudziko. Inini patakauya Taurisai. kutora dhiepi ndakapa tete chituko vanotora chituko pakuzotora dhiepi vakandijeenga vandijenga kubvatora dhiepi vakaenda kuSouth Africa vakandotora mota ikaiswa nemurume basa. Saka pandakazosara vachiti tinozodzoka tichizotora dhiepi pandakazosara ndakanobandadzokera kuti tete uye titore chidhepi mune vana vanga ukabvira tete ndikuya tozokura dheki. Saka pandakazoti bheta ndinonodzokera kuchifu ndinonzwa kuti handikwanisewo here kutora kana kuti nemwana because kubasa tete munofanirwa kuya nedhepi. Ndopandakaienda kukanzi dhepi rakatotorwa kugara nafilisi mumwana asi rakatonyorwa kuti simwe. Chibva ndavafonera vakati zvetwa dhepi ndakatora kati harisati rauya unono. Ndikati ko makadiwo kundiudza ningu vakatoti nemota takatonotora. Saka mota iyoyo vakanotora tichangoitenga saka yangisati yapinda muzita remurume. Vakati ndoidii mota isiri muzita remurume. Ndikati asi dai makandiudzawo kuti maenda kubasa vandonotora moto saka mota vanayo futi hani muri kuzwa handikuti muri kuda munhu aroda anotora mari akatora kuti mota mbambo uya patakaenda ikoko kwamaster isi takazongozwa kuti muroora wakaenda sanda unorodza mudziyo ndokutora imwe mota ndokubatisa maraicha kuti ndichazokupa mari sara wakabata mota ndokubva uya nemudziyo muchira mange takanga taonesana tayo kana wakunorongedza unotizivisa wowana wokukudii wokukuperekedza asasati aida akaenda akaenda akanorongedza akanobatisa mota imwe yake ichiti maki aya mota ndikatokona kuSouth Africa pamba pataigara izvezvi totori mugaraji izvezvi iri kuda kutobhadhara nerenti ndasati ndabhadhara pamba ipapo. Saka vari kutoda renti mameseji ndotori nawo ndotogadzitokuterwa nalandford imwe yacho yakatorwa natete maextra fee aya ndakatopiwa nemurume wangu ndo mota iri kunzi kanzi ndakapa vambo pakaipapa avo vati havamuzive bati nhoroondo yese kutaurwa pamabasa inoratidza kuti mukadzi uyu vanomuziva. Saka ukaona panotoda kugadzisa pekuti mazuva ano zvichikumbiro chekutaurwa nehama dzemurume vari kuti mutore mari chibatana inatete nemwana uyo musikana wenyu akura kuti mari ibude but dambudziko racho ndekuti toti yabuda ichiiswa muakaunti inenge ichiiswa muakaunti mari nemwana komai mwana munhu akafa munhu akafa ane mukadzi wake mukadzi ndiye ari kusara akabata zvinhu zvese zvinoti vana achichengeta mwana vana iye ndimazvona muri kutoona uyu mwana wamudaro atokura ane makore akawanda vanofanira kuchengeta vadiki kune iye imari iyo nekuzvichengeta iyo ndo zvaita murume wavo ndo zvaaishandira vakunze kuti munhu akamuswa kwamaster court kuti akambe mari ndiani iye ngata wemuroora akanzari wari kuda kuti vafambire naye mari ndiani isusu hatina kunotusa patakadaidziwa takatosenderwa iri meseji tete vaya vakatora dheki vachiti singu ndo vakaimhanya kuenda kuharare
isu tikasenderwa iri message kanzi tatisingazii kuti inyaya dzei yanga iri first time chibva tasvika saka muisa zvituka kumberi ndobva takudedziwa uri chii chemurume ndobva ndati chemunhu akati ndiri mukadzi wacho ava ndo pavakasimuka vakati vanga vakarambana kadzi vanga vakarambana naviri mufi yachangofa munhu anorambana nemunhu afa vanhu vakashata mambo mukasanyatsovatarisa vanhu ava asi kuti vana vakanetsa vakuda kuita maakaundendi pambari yemuzi dzekuti mufi anotova nemaaudio ake kuedzana nemhuri isusu tadaro isusu tadaro atinoda kuzvitarisisa takabva tati panyaya ari kutaura yemwana ngavangoite madna kuti vana vavo vabude kuti vana vavo dna inoitwa nani tanga tichiti vana vese vari 3 vanogona kusiyana amai inonzi inquest kutaura zvemunhu akafa mumatare zvatiri kuita hazviite muri kutsvagei akanga achivana vasi vake akakundikana kuti munhu akafa vakuda kuita dna munhu akafa nani kokana akafakasea nhumbu akafa netsaona aiwa vana vatokura haana kutomutoresa bheki mwana wakaramba kovamwe aiwa tomboti kovamwe vamwe akatoresa saka haana here vana koma muchimuramba sei mambo ngatiitanga uchimuramba mukadzi kuti atimusive asi jaro yakaitoraaomanimboubabatsira kuti asvikokai manje uyo ada kutoreswa dna murume wacho akashayiwa mari yekutoresei akafa sata zvarwe mwana uyu akaregere kutora dna isu tofunzira kuti akaenda asi haana kutibudira pachena ndopaakazotifonera kubvunza kuti tina tichaite kuti mazautsi akabuda sei hatidi kunyepa haana kutitaura makaenda ri kudini iye nemwana wake chikoro kwacho kutori nechikwereti avo taipidzana teta wamambo avo makuti chii ingotaurawo zvangu vatiri mai izvi hazvishande vakabuya kumba last week vaiti baba vasaine proof of marriage saka baba ndoka vakaremera murikutotanga kusvikawo yakaushandiswa chii murikutoti kukoti kuti havanobudisa chimari zvikanzi inini murikutotanga kusvika pano saka zvinondiremera zvoda kundibvunza vamwe vanokuti vanokuzivai kana chokwadi kumasterpiece pakuru kuti hava hativazivi aiwa kokumasterpiece kana mukunzvakuvanemba ukadoni munozviziva munozviziva bati maakuzviziva takuzviziva saka havasiri veseri vano angasiri mukadzi wake munhu aifanira kungosvika kumasterpiece chete ndokuti aite mukadzi wake mwana wenyini pamwe ndeyavasikatodi kuya pamwe nemukadzi wake ndianenge aita kuti munoroya munondiudza kuti ndingati ndaroya mukadzi wenyu wasingaziva hama dzako dzezi inini ondimanikidza kana ndindotoenda naye andikwani unonzi kuziva mbuya uke mwana wenyu ndeyangati ndurura ndeyanga asingati kuunza mukadzi kwamuri nezvikonzero zvaanoziva zvaasina kutaura ani mazvona anga asingati sati maimuziva ke imuroora maimuziva ini paakauya kumusha paakasvika kuti nditodie musikana wangu ndakamuona zvikamerera ipapo asati varoorana ndezvakwamaika ndinogara nemere ndikata mwana ndinei zvepfuma mozviziva noda kwei uyo ana kuuya here kazvo zvarira mwana kuma kwenyu semuroora wenyu ari kubvunza vaigara vega takauya mama ndikasvikira mumba menyu nemwana wenyu tikagara tese ndikapona mwana akatumidza zita ndiyani akatumidza mwana zita ndiyani ini uyu muroora akasvika mwana akasvika kumba kwangu vakandionesa kuti mama terinzimai wangu vakatsvaga imba yavo vakanuka savafana kuti zvopfuura izvozvo aiwa vajara mwana wacho anonzani mwana anonzi ruva ndiani akamutumidza mama ndini makatumidza mungachitoda kutanzirwa rasha
kuchechi kumusangano ini ndiri ndichirwadziwa ndiri kukadoma hospital mauya mukababa vakashaya pavakauya vakati ndoda kuti mwana anzi Angelini zita raamwenere vangu mukati mwana uyu afanira kutumirwa ma7 vakafa ndoda kuti mwana uyu anzi Parasha mozaitoenda kuchechi pamaima muri pasi yasipo kuitori criminal offense musataura kunetsana vakatana vangani uyu vakaita vanhu toziva itu uyu wechi3 ndo akandibudza makambonzi vashoko rinoti gomba rina mani right mwana wenyu akabereka vana vaviri vamunogutsikana navo uyu wetatu hamugutsikani naye but hamumuzivi chokwadi chekutizvo mwana wenyu kuti mwana asiri mwana wenyu hamuzvizivi zvinobva kuna iye saka pani zvino uyu kana makambomutambira semuroora wenyu ivire kana akasiyana nemwana wenyu acharamba achinzi muroora wangu ndo zvinoita shoo pane pamuchamuramba here kuti hasi muroora wenyu iye aine vana venyu saka muroora wenyama out of 3 muri kuramba 1 ko vamwe 2 hamusi kumutendawo here nekuzvarura vamwe 2 ino nditi matizofona mameseji iwayo musi kana achifambisa anonzi William asi mameseji mafoni kana akatuza kana anga ane mhosva dzemutoo upi kana chinhu zvaizvo zvakapera hapachina achagona kufesana naye achapinduri saka kuti mutaurire mufini takati mwana hasi wangu ndopomubatirira nekuti mukuda mari ndopasina mari nemota ndandipasina nyazi baba vakatorinanya vari kuti pandiri anodikandikwenyangasvika ndime musingaudza ndimurifanira kutiudza ava maimandaudaata kuti ndikuti ndibvuma tobamuroazvavanoziva vadi akatora mwana vana vaviri mutaura zvevaviri oziya akanga akatora akaita vana but asiri baba wakabereka mwana iye akafa wadii baba mfiki kwamaster koti takangoudzwa kunzi ngatienda kumadna kuti akunomecha iri munhu yatotarazvaindie futi mukadzi uyu anofanira hazvineni kuti vane vana here saka ndopakanzi aigovewe pfuma kana vana havasati vadi vauya ini ndimu makati pane vamwe ndimu makataura vamwe vanhu vana vacho varipi vakanzi vauye navo havana kuuya navo musi inini vana handivazivi asi maiguru iye yaangatoripo maiguru mesere muchitambira vana vamusingazivi ivavo vavanovati vese vaende kudna kuti vana vatestwa munofananza ropa ranirani atuti ropa ramunofananza nderanirani varitoba ava kokana mwana vakauriwana mune mukadzi wavo tikuvunzai kuti mudhara uyu munozivasa kuti mwana wamuti mwana wake ende wake zvichiwa zveparopa ndizvozvo kana ava vakanhukina vana ngavamechereka pamusoro zvemunhu amai apinda zvezvemwana amai vakashata
Naye mudhara yakazvova vanoziva kuti vaivo mudhara yakanyanoziva vaivanzira ava vanokudza mudhara nezvimuroora vaingoda chaibva mumba tete vataurwa ndiroora vakatora dheki vakatisimuirana vakabvisa imwe mota kubasa vakaendesa kumba kwavo vanzwisira ndaenda kwanzi kufanira kuenda kukoti proof of marriage tete vavo ndo vanoshandisa mimari ndo vanokwanisa kusainira kuti zvechiwanga ari mukadzi wani wabhuti ivo vatomutanga kuitozviita takangotsikana kana uyu akaendamisa kwamai ava vari muroora akazvarimune vana vane mabhedheri ari muri moyo mune mabhedheri amwina wane mazeri muri moyo muna wezvezvi atidi vanhu vanodada muzvikiri nechejeni munofanira muchitodya marira baberekwenuuberezinoabuda muno mudare muno ndomaire buda muno imini ndimumwe chakumwe tioneimunomuziva murume iyoyo zvikafanana nezvaiwatona wani atapasana akawanda wani iroro anonzi numani wacho murume uyo anonzani ndiye mwana wenyere mbrinde mwemi aiwa iri robheti remurume wangu randakasara ndinango murume wacho iroro ndiri mwana atimuzive uyo ndiye brinde ndiye yaramba ndiye kanzi father of child Margaretina ndimi munhu ari kunzi izvo wamuchiziva weri munhu wavari kumanikidza kuti ndiye ngaatungamirika akauya kuzotora death certificate ari ega akatotorainoziva zvakaitika patakatora dheki muroora akaramba kubuda mota akatora bheri yaorder nditete uyu akaramba kubuda waritora baba imi ndimi munonzi Bernard here havasiriwa imunonzani ko Bernard arivi aiva saka amamusimbabato havasiriwa nave chii chake but ndoari kumira number 1 kuti handimusive makasara muri musara pavanhu ndakati muverengewo ndikii ndimamusikazii kumwana kuti muroora nditi muroora uyu akakwanisa mwana ndati inini handiti kuti vandizise kuti ndiye muroora musha mangu asakambo mushando yari ipapo anofana kumuzivisa moshaona pakuti ndiye mwana wangu mchazati machinina mutu wari very good amai vacho amai avo pavakaziva kuti ndo vaifanira kushea unini paakagara muchiziva ngomusara pavana imi mwana uya kuna mai avo ogara 2-3 days muroora kusvika pakubereka mwana haana kutaurira imimi murume wake kuti kunoku mwana auya nemuroora asi abatsirwa mwana inzwai vese vana wose saka vanhu avafanira kutaura zvesimba panyaya shungu dzangu dzanga dziri baba pakuti ko ava vane mhosva iyi avana 20 years anhuruva nechi ruva chiro nyina handizivi panhamo ndakatoti ndinitete vako ruva handizivi makamboendawo kuhelikopta handitokuzive kana kutaaaa megutete avanoziva vakutondinyeterao imi makamboshatira bhutu yenye kusauda nhangana passport yacho saka vaigara kure kando problem yacho mambo mukomana ye antogona kuti aitoti mai vaya vasi mai vedu imi muroora imi vatete uyu muroora munomuzive kana makazomuziva wamuzamuzomuswenamo asi zvokuti mubhudhi wenyu vane mudzimai makambozviwe hamuna kwenyu tsika ikwenyu inofamba sei kana munhu akaroora munhu wechikomana akaroora munoita sei kuti muzoota nemudzimai
Tsika yenyu inoti kudii? Vamwe vese vandinoona vanoita vakaroora. Tinana sekuru. Atipindire tsika woenda kure. Mwanakomana akaroora anofanira kuita sei? Mwanakomana akaroora muroora anoudzwa murume musha. Kuita chiroora. Ane dzimba dzaanoudzwa kuti muroora wapedza pano chienda apo neapo neapo unoita basa rawamboita chi vanhu vakuziva vachimushonongora. Anofanira kuuya nemunhu kuti aite chiroora ndiani? Tete vake natete vemurume. Natete vemurume Ndio vanotaurirana. Ndio vanoperekedza. Uyo uzoita chiroora. Tete vemurume kuti vazive kuti vada kuperekedza ndiye muroora wacho vane vaudzwa nani? Vane vadaniwa nani? Vanenge vadaniwa vaudzwa nemukomana kuti musikana. Kuda kumuroora. Torwa vanasekuru unoti unoroora. Imimi tete venyu vakaudzwa here nabhuti venyu kuti ndaroora mudzimai wangu anoita chiroora kuti akaramba? Kuti akazoramba. Ipapo handingavahuitinesere kana kuvapukurira kuti vakaudziwa. Havana. Zvichireva kuti kana shoko risina kuenda kune vanofanira kuzotora uyu kuti vaende naye, anenge asina kufambisa shoko ndiani? Ndiblash. Murume wacho. Saka imimi mhosva yemuroora musha anenge aine kuti kudii? Kana kuti bhudhi venyu vanenge vane kuti kudii kana paine mhosva? Mhosva yavo ndekusabudira pachena vabereki. Mhosva vabereki vapi? Aiwa, saka vanoita. Inenge mhosva yaani asina kubuda pachena? Mukomana ndiasina kubuda pachena. Uyu muroora uyu pamhosva iyoyo munomubata nei kuti kudii? Inini nyaya yangu yanga iri pakuti baba vakangonzi nesamanisi vauye kuno. Aiwa, handingati mutoda kuti titi pamhosva yehanzvadzi yenyu uyu muroora munomubata nei kuti chii yake? Isusu kana uri mudzimai mune umwe wako wakufambidzana naye handiti unobvunza baba munobva kupi, vabereki venyu ndevapi, baba venyu vari kupi, uchibvunzawo handiti munomboerei, handiti munobva kupi. Wokuna vana baba namai vakashayika kuna bamunini madi kuti timboendawo tinovaona. Ndinoda kubvunza kuti pavaimboudzawo murume kuti handei tinoona vana bamunini, iye mukomana aipindura kuti aiwa sikuda kuti vatipe mhinduro dzemuchakapa. Sikuda kuti vatipe mhinduro dzemuchakapa. Hatifaniri kutonga munhu akafa panapa. Tati isusu ava mhosva yavo ipapo ndoda kumbonibudira mhosva yeava pakusauya kuupenyu kuzachiroora yavo inenge ichinzi chii mhosva idzi? Vanenge vachinzi chii yamunovapa? Zvakaiti mhosva yavo vainayo ndeyekuti ungangogara nemwana wevanhu usingazivi kuti aigara nemwana wevanhu ndiani ava murume wavo vese nekuti hatitauri nevarwere vaenda semi munomatare pamutonga varume venyu pamakaroorwaga makasiyana neuyu. Uyu afanira kupiwa instruction nemurume wake uyu kuti ida unoita zvakati ita zvakati. Kana murume akati haadi imi kana kwenyu zvinoti vana varume vacho vachiti havadi muchizviita ndimi muchitonga varume venyu. Uyu murume wake ndiye afanira kumuendesa kwaafana kuenda. Kana murume akati usaenda plus onai imimi muri tete pakudini? ini ndiri tete cousin sister mwana weava. Baba vemurume wavo akashayika munoziva? Akashayika nei? Vakashayika nekorera. But munoziva here kuti murume weyu ava anogona kunge aitovanzwa kuti akatora baba nehama. Munoziva here kuti pachivanhu chedu korera inogona kutovapo mukatoziva kana kuti handimuona yakatotsaona mukazvitsvaga mukaenda kumadzibaba kutori nezvekutaurwa. Tibatsirei baba. Nyenze kutoa muno zvakanaka. Dzine dzidziso yakanaka. Dzidziso iyoyo iga hamusi kutaurira ava chete asi kuti vanhu vese vari kudzidza. Inini ndaona kuti inini ndiri sekuru. Sekuru anova akabereka mwana sikana azobereka mwana afa parufu anokwanisa kuuya ndazouya panyaya idzitsikuitika. Tarisiro yangu yakatarisa kuti isusu tichagara pasi nana chishashi vangu vanova baba na nevakwasha vangu havasikukwasha vangu
togara pasi, munhu akafa panoitwa manyaradzo. Taita manyaradzo, totaura nyaya dzedu musha sedare. So zvinhu izvi zvakangotikachamadza kuti paita nyaya tonzwa kuti vakaenda kuHarare kukoti panapa isusu tinoziva mutemo. Kana zvatooma isusu nyaya dzakadai idzi tinoya mudare ratirimo. Dare rinoenda kuikana dare rinoi tichatisumudza tichiendesa musoro. Patinawo nyaya iparapa ndekuti kumwe kushaya kuziva nokuti takanonoka otherwise kusvika takanonoka kusvika. Inenge ndinofunga ndatombotaura kuna baba ndakati munoziva baba nyaya takamirira apa yakaposa ende inonyadzisa. Taakunyadzisana ende tinopesa taakunyara imomo nenyaya idzi. Nyaya idzi haifanira kunge takasitaura kupi kudare redu rokumba. Tapedza kuita manyaradzo edu togara pasi tokurukura toonesana baba vachitaura musidzanwa wavo tiri kupi. So ndofunga I think paita chidzidzo chakanaka. Anga asingazvizivi waita sei adzidza kuti iyoyo mari yakauyiswa kuenda kuHarare mabhazi machikwira vanhu vachiita sei maitopedza nguva. Onai nhasi unoyu mazopinda mudare chairo iro. But dare iro ririga taitoripinda shure mokuti tatomugara nedumba. Maona kuti maonesana tese takagara vakachena kudzava tichikandana asi zvazoitika kuti zvapakamhanyiwa speed arimaona speed yazokonzeresa kuti pakudai kuzoti tigare futi mudare radare richituka arimazona machi taifanira kuti takapinda rino izvino manyaradzo hamusati maita muchaita sei ipapa zvamakudai ari munoona kusina so ndikuti ndetese manyaradzo anobuda musi wavigwa munhu musi wavigwa munhu mangwana acho kukanzi end of May. Isu takatogara baba vakauya mwanangu anzi muenda kuHarare akaenda naye kudhidhiani yakaenda nayo kwaiko tete vako iwo wacho ndarakanzanya aiko ini ndikutotanga kutoizwa kuti akandodikota kufilispa but munhu ndakana nyaya tikuti nyaya yemari dai munhu akafa ritiro yambotaurwa muno pari kade pasina vamwe kutombonetsana maise musikatodi kana vanhu vacho kuvaona apa izve kana vanhu vakutoda kutoenda vanhu vacho vako vakutovada because kune zvimari zvakasiyiwa nemoti atimazvona but tikungokuudzai tichiti mutemo uri muno munyika nemuafrica vanokoshesa kuti munhu asiyiwa de nyangwe mukadzi akafa paine murume asara murume ndiye ari kusara futi akabata chii pautu hwavo vakatodera nyaya yekuchata yamukutaurai pane kuroorana kwepachi vanhu handitika vanhu vese vazhinji vakaroorana vari muzimbabwe vakachata vanoverengeka vashoma ya but havana here kuroorana ndo kuroorana pachivanhu tsikadzana dzekuchata zvinhu zvakatouya nevakauyawo nazvo kuti ngatichate chikonzero chavaizviitira futi vanongoona zvemberi kuti munhu kana une mukadzi wako toda kumuchengetedza nemurume wako toda muchengetedza asapero mumukadzi michato yacho mutori kune muchato unobvumidza kuita vakadzi kune usatori zvacho inosiyana siyana andimazvona saka mukadzi murume akanotora mumukadzi musina kukadzisa muchato itori mhosva kana mukadzi akanoroorwa nemwe murume asina kukadzisa muchato ichi imhosva kuno kwedu kuchivanhu tichiti unenge wafanira wangabvisa chigupuro ndirika kubvisa gupuro rekuti jirana ndivava ndirika kana usina mukadzi akatorwa nemunhu iye murume akamangana tinomuchacha twakatora mukadzi womunhu ani mapona saka tikuti isusu zvataurwa nasekuru mazvinzwa nobva mukutaura anozisa vari kuti taifanira kugara dare kumba pamwe after manyaradzo ndadzakuita manyaradzo paya ndopaa kuchidedzwa muroora
ndora mamuri kugara kunze kwenyika zvakamira sei obva aburisa afani kuiga futi zvinhu zvemufi asi ndezvake ake afanira kuzvideclare mufunge tati nechakati nechakati tinemba vakati nechakati nechakati nevana vakati hazviroti vanhu vakatora kati kungozivisana kuti kune zvakati zvakati dzimwe havo ndopakuziva tsika yacho kuti saka zvakadai patotozotsvagwa futi muzarapa vanhu kwete wokuti aite murume wenyu kwete kugara nakakuta murume wokuti kana vana paita zvinhu zvinoda baba ndo vanodii ndo vanopira zvicheni kana paita zvinhu zvinoda chii kana akava munhukadzi kana akava tete ndo vamunopira chii zvapera imakutanga kurarama nemhuri yenyu baba chifambirana kufa kwemunhu akuputsi kukama murirama mune mhuri yepapi yepamushaiwo mati kuti tete zvavakutaura mumora kuti pamusara pavana vacho watatakasarudza isusu vaneka kusawira aya anosarudza musoro pavana musirimi isusu kwedu ratakaita takatonzinana sekuru hanzvadzi dzamai mai vedu vafa saka ndichisarudzai kana namai venyu vamunoda kuti mai vanokusunungukirai kana mukasvikira vanonzwa zvichemo vanotopa dhishi yavo vanoda kuti aite musara pavanaka ndovatadii hatina kuda zvokupiwa unzinini unoona kupiwa munhu angatonesana namai vako vari vapindu saka hapana chinobuda andimapona saka imini vanhu kana kune vanhu variko vakati wandei munozoregera munozopa mukana amai ava nevana kuti vati munhu anotisunungukira kunopira zvichemo zvedu ndinini vari pamwoyo pavo andimapona hapana rivhesi ringakwanisi kuita kuti tiite manyaradzo edu manyaradzo anodiwa zvamadai mapedza munomwe anenge achiziva kuti apfumba takadai toita rivhesi todzokera breki ozi kuna dambudziko ipapa papadadai tabva pano manyaradzo acho anogona kuzonetsa futi kuzongarira kuti mimi ndakazodai so ini ndikufunga kuti tisati taenda mberi nokumhanya nemari iya todzokera bheki musha kwedu tosunga chinhu chimwe chete toita manyaradzo edu togadzira zvinhu zvedu vanenge vakuzoenda kuita zvemari vanotora mari dzavo anotora mota kuzara mune makwanisa kutaura naye kuti amisa baba hamukwanisi kutora zvaitwa kudara vakapararana vakabvisa mari vakaita zvavaita imusipo hamuchazvisikudura zvinototsiginirwa nevava vari kutaura uyo mwana wavo ari kunze kwenyika vanogona kutaura naye here kumuti achidzoka muronge pamwe chete muronge aporongwa zvemanyararo pachirongwa mari yagara anofanira kutorwa kana yatorwa hariyo ndeye mhuri yemufi asi vanenge vabatsiridza vakada kuvati tete matibatsira kuti zvedu zvidi because ava vakanogireba date ndoravakabati ndovanaruso and avanoza vanogona kuita vasinavo munhu iye anogona kunzi mupei nogona muri kuta munhu akafa azvino chinozivisa kuti munhu akafa ndinoona sekuti kana pakarongwa nyaya iyoyoyo pane dambudziko revana vana vezvino vakasipinda kuchikoro saka ipapo panyaya yechikoro hatizi kuti tinoita sei vabatsiriki vakatogara mwari kuita saka vekumari ava muri kutadza rekuitana kuti mutore mari natate vacho vari kuda zvemari free mari ibude voutsa mari kumhuri vana vaende kuchikoro mwana kuchengeta vanhu unoda kutaura pasi maitisinganzve kumaster of ipo pakati kuri nguva tsamba yekuti dachizikamwa kuti ndirichi nokuti hatina muchato
saka ndakanzi mbuye kuno. Chete. Andi mune mapepa atatoona kudhara muno. Saka isusu ipapo tinokwanisa kuvabatsira nekuti tichibhesana mashoko amaya ekuti vanotoziva mwana wavo ari mupenyu kuti mukadzi wakanga ari mukadzi wake nditika. Asi tichikurudzira futi kuti imi musachiita zvinhu zvinoeka taina atete vapi zvokungosawirirana chimwe zvisendekikaya moita zvinhu zvenyu pamwe chete. Ndo vatosara vanonoka kurwarirai munoudza anhu munotoudza ivavo ukaita dambudziko munotoudza chi ivavo. Asi pfuma yemufu ndeyemhuri yake. Andimavona pfuma yemufu ndechi yemhuri yake. Chironga idhete futi rechi remanyararo muchimaisa dzamuri kumaisa but manyararo isaidhete kuti manyararo vanhu vakutonauro kutobvambura mari vamwe achichema munhu akati atoputika nekuti vabatane natete apa ipapo ndopa matibhonera tete wacho hapo manje hatisi kutoziva kuti ichabvuma here kana kuti vapindi pazvimvete kubvuma kwake kanamutemo mutemo wenyika unoti kana munhu akafa akafuya pfuma yawake nevanhu mudzimai ndiye akutora masimba epfuma yese yavanga vainayo. Momuti kakare iwewe sehanzvadzi unotobatsira kuti pfuma iyoyi inde ichengete vana vakasiwa nemufu kwete kuzopinda pekuti toda dhini toda chakati izvozvo hamuchazvikwanisi hamusisirivi zvaifanira kuitwa naiye ari mupenyu. Chero kukabuda kuti vana vava havasi vake vese but mukadzi uyo ane right yekupiwa futi chii pfuma iyo iye zvake pasina vana kana tombopisa vana ane right yekusara aine upfumi hwechii murume wake umurume makanzisa manje. Saka izvozvo aisi mhosva yedu hurumende dzakagara dzikaonesana vakaonekana vanhu vari kuzara voga nokuti zvironda siti makaimba akati pfuma yako kandoekozvikanesi vana vacho toroyama nei andimaona mwana anototanga kutambura mari ichidliwa nemunhu anenge akutofunganisa vana ake chikoro nemari yakashandikwa nomunhu. Saka taurirana chiwirirana idhete remanyararo munoitira kupi chiwirirana idhete remanyararo kumba kwake muroro naye muroro wakaroorwa gore ripi 2006 murume wako akaenda norore vari pano baba murume haana hake kuroora zvinoenda aiwa kani mitata akauya akarura kana akauya akabvisa here akakuzivisa kuti ndine mwana wenyu baba vachiri vapenyu baba vomufu baba vomufu baba vemufu baba vabhirinderi vemufu tati pakauyiwa here mukaziswa kuti ndisine mwana wenyu hapana zvakauya ndozvandachiti ndikurondedzani ndakauya ndibva kubereka ndaishanda unoku kumata saka ndauya baba vacho ndo vakativo 7 voda zvokukumbira ndikati kwete baba ini handingotongi nyaya muzviri kana muchida zvokukumbira mouya kumusha asi sezvamataura ndakuzivai henyu mochindipayo muromo ndikupindurei zviripo ndobva vandipa 2000 mabheiri aya achiri mabheiri ndikati mouya kumusha saka havana kuuya pakazoti iye mukwasha
2023 ndakangoona wakandifonera, baba tumai mwana kukadomba. Ndikatuma mukomana wakauya kukadomba, akauya akashangana naye achidhirivhera ake zvaidhirivhera nemota yake. Mwana uyo akapiwa 1,100 ma-US dollars. nebhuruguru yandakapfeka Asi ma-US 1,100 akari ma-US. ari ma-US. Akauya sutu yababa nebhuti ndokubvisa dhirezi ramai namatenisi. Zvikanzi baba mugotenge mbudzi. Ndo munhu rakauya navana. Nazvino ndakangonyora zviri mubhuku kuti kuda kanouya nenyaya dzake. Pakati katapedza nemi baba. Imi amai makaita vana nemurume uyu? Vangani? Wekutanga anozani? Ruvarasha. Anhu wegore ripi? 2007. Wechitatu anzani? Brandon. Wegore ripi? 24. Wechitatu anzani? Brian. Wegore ripi? Akagore ripi? Zuva remanyara Gore ripi mai? Dzinoda kufamba nenyaya. Ngane 4 years. Zvaka 2022. Kadhi rake munapo 2021. 2021. Right, murume wenyu akazocheka gore ripi? Akasheka gore ripi? 2024. 2026. Mwedzi upi? 28 February. Ha? 28 February. Right. Pachine zvimwe zvoda kutaurwa panyaya iyi kana kuti tipewo mukana vamwe vanoda kuti vataure. Kumbira ingiro iyo manyarada akagara apa vese so zvairova zvinokasira kuti ane simba rekupa zuva remanyaradzi manyika ndibaba vemunhu vanodiwa varapera kuti vanoenda vachiziva kuti manyaradzi anotozva rakati nyange pane dambudziko remari vanotyoro saka nani vanofunga kuti kana vachikwanisa okasira kuitwa sei kuitwa manyaradzi acho vanhu voita sei vanhu voenda kutora mari. Aiwa, these are two different issues. Musabatanidza. Pane nawo iri kumaster of high court. Iyo inofamba zvichienderana necourt. Haifambi zvichienderana nekufunga kwenyu kamanyaradzi enyu. Vanogona kunzi zvikudiwa nhasi kana mangwana. Hazvisinei nemanyaradzi enyu. Izvo zvinotoda kufamba ani makanzi zvikudiwa uko. Saka what you have to do kutora zvinhu hazvo zvikudiwa procedural necourt. Izvo hazvifani musazvibatanidza. Panapo kana muchingobuda nezuva tinenge kurimanyaradzi. Munongoritaura panapa kuti tikufunga kuti manyaradzi ritoiti ava baba. Tifunga kuti manyaradzi toite nguva yakati. Vano vari kuda kuenda kudai kwavari kudiwa nematsamba vanenge vachingoenda izvo hazvinei nekuti mukazvibatanidza vekutoona pamadhetsi avo vanopa havapi zvoenda remanyaradzi enyu. Saka nemanyaradzi baba munongotota manyaradzi toita chakati zvapera. Vari kuendesa matsamba vari kudiwa vaendesa matsamba vari kudiwa. Handimazvona. Saka zvazvizo Kana tiendai pazvimburoronga muzodzoka tivakupinza mumatime mamo.